Vadikani, tinokukwazisai zvakare svondo rino. Tinoimba kuti kwamuri muri kuitirwa zvakanaka muchikomborerwa. Tadzoka kuti svondo rineri neshoko raMwari kuzoshaya zvishoma shoma zvatinazvo nhasi. Indoda kungoshayawo hangu imwe testimony kwete testimony. Vamwe pasa vaimbotaura vachiti vaiparidza actually ndabata imwe portion yavakataura vachirifeya kuna Matthew 11 verse 28 ngenditopaverenga pana Matthew 11 mandapavhura kai ndivhure pana Matthew pacho Mateo 11 verse 28 saka panoti hanzi uyai kwandiri imi mose makaneta makaremerwa uye ndichakupai zororo. Takurai joko rangu mudzidze kwandiri, nokuti ndiri munyoro uye ndine mwoyo unozvininipisa, uye muchawana zororo remweya yenyu. Nokuti joko rangu hariremi uye mutoro wangu wakareruka. Saka pasa vasanangura vachiti hanzizvo manzwisisiro avo, like kwandiri it made a lot of sense kuti hanzizvo Jesu pavanga vachitaura zvokuti hanzi takurai joko rangu, hanzi vaireva kuti fungai semafungiro avanoita mambo Jesu, uye kuti tifunge semafungiro avaita vari panapa panyika, tione futi zvinhu semaonero avaita ivo mambo Jesu, because Jesu vaiona zvinhu according to the word of God, according to zvinotaurwa naMwari, zvakarehwa naMwari, like vaiwanzorifeya zvakanyanya kuti baba vangu vari kuzoti, baba vangu vanoti. Saka ndo maonero ezvinhu ataura napasai kuti tikaona zvinhu semaonero anoita Jesu, hanzi mitoro yedu inoreruka. Because hanzi Jesu havana kufamba vakadengezera zvinhu pamafudzi zvatinoita isusu, kuti kana munhu uchiremerwa nechinhu unenge uchitofamba nacho, unotoswera nacho, unogona kupedza svondo rese mwedzi wese wakachidengezera kudai. But tikaverenga pamachapters ese akafambwa naJesu pavaita basa ravo, hapana patakamboona kuti vanga vakazvisenga, because vakasangana nezvakaomarara. Vanhu vaya vavaishumira kwari vanga vakaoma sei vanhu vaya, but havana kuzvisenga mapfudzi avo, but vakazvipa kuna Mwari, vakavimba naBaba. Pane vhesi imwe iri kuna Hebrews inotaura kuti hanzizvo, Hebrews 5 verse 7 inoti hanzi pamazuva oupenyu hwaJesu panyika, hanzi akauya kuna iye akanga achigona kumurwira parufu neminyengetero nemikumbiro. Pane yechirungu yacho yandinoda kuverenga, Hebrews 5 verse 7. Hebrews 5 verse 7. Saka inoti hanzi, while Jesus was here on earth, he offered prayers and pleadings with a loud cry and tears to the one who could rescue him from death. And God heard his prayers because of his deep reverence for him. Saka that deep reverence iyoyo, imagine kuti isi tikakwanisa kuita that deep reverence for God, handiti hazvita kuti tifambe takasenga zvinhu zvedu, because we are saying, Father, you can, I can't, so izvo. But tikazvisenga manje tiri kuimplya kuti vanga zvigone Mwari izvozvi naimi. Ai zvakadzika dzika izvo. School fees yemwana iri kudiwa, apa ndakazara nezvikwiriti zvevanhu, pamwe warambwa uchangobva mukurambwa. Manje vanhu vachati izvo nezvozvo, sekuti tatomezha kuti umwari uhwu, handiti, nezvinhu izvi zvatiri go through, Mwari vadiki kwazvo kuti havakwanisi kuti vanzwira tsitsi, in another words, nyange tisina kutaura nemiromo, but
we are implying that nemaitiro acho ekuti tofamba takazvisenga. Saka tikava nemurangariro wangauye naJesu zvinoita nani, kuti izvo vaizvikanda zvese kuna Baba. And pane pakawanda wanda munoziva ukaverenga Bhaibheri kuti vaingoti vapedza kudai so wobva wangoti soro kuenda kugomo kunonamata, because vaiziva kuti handizvikwanisi, handitombokwanisa zvese izvi zvepanyika panapa. MaPharisees, maSadducees vaya vanga vachingogara vari mugodzi mavo vaizvigona chete nekuti Baba ndovaivabatsira. Saka nesu zvatiri pano kudai panyika dekani, ngatiregei kudengezera zvinhu izvi, because zviri nani kuzvipa kuna Mwari muridzi wazvo. Ndo meseji yangu yandinayo nhasi. Pane ndichanzwisisa hangu ndo kuna Psalms panoti izvoni anzi kandirai mitoro yenyu kuna ivo Mwari. Ichocho ndosaka muchizoona mumwe munhu achizvisunga anenge atoshaya kukuzviisa, ungogara nazvo abva atokundikana kungozviuraya kana kuzvikandikidza mumotikari, kuzvikandikidza paipai. Saka tikangovapa ivo vaitozviziva Jesu kuti hatizvigoni, saka uyai nazvo kwandiri inini, ivo votipa zvavo zvakareruka. Saka dai Mwari vakationera nyasha tikadzidza izvozvo, kusadengezera zvaitaura naZidhori, munhu wapinda mubhazi musiti wotora zvemutundu wake wese pamusoro iwe apa akuremewa. Saka tikangoziva kuti kuna Baba vedu vatinotorera zvose zvinenge zvichirema zvinotiitira zvakanaka. Ndosaka waizonzwa Paul achitaura zvikanzi ndinoti farai, ndopamidza zvekuti farai. Vaitozviziva kuti munhu anenge akangoshungurudzika nekuda kwematambudziko, kurwarirwa, kufirwa, kudini, kushaya zvikwanisiro, zvese izvozvo, asi tikangozvikanda kuna ivo muridzi wedu tinoona zvinhu zvakangotirerukira. Saka tisachengete zvatisingagoni kugadzirisa. Nhamo inouya but haugoni kuigadzirisa. Saka kutongoudza ivo muridzi, ivo ndivo vanoziva magadzirisa avanoita zvinhu zvototifambira zvakanaka. That's true. Chokwadi chaicho. I think chokwadi kwada kuzotarisa pane scripture yainoti hanzi do not be anxious for anything, but through prayer and supplication make your request known unto the Lord. Nekuti ndovega vanozvigona Mwari. Ukada kuzozvitarisa ndovega vanozvigona. Saka ende kana kunzi like zvangataurwa naZidhori kuti kufamba wakatakura mutoro wako, ndangariro wako hauzorina nguva imwe yekufungisisa neshoko raMwari, nekuti your mind is already occupied nezvenyika inoi. Saka paunozoswera uchiita meditate on the word of God ndepapi, nekuti shoko raMwari rinenge ratodzingwa harisisina nzvimbo mauri. Matambudziko enyika ino, they are weighing you down, zvakadii. Ndo ndafunga murume uya wepaBethsaida uya anga ari chirema chiya chakagara paPool for 30 something years. Ukada kufunga kuti pakutanga ndofunga aimboshingirira chaizvo mvura yaichiti ikabvongodzwa otiraya kumhanya but nenyaya yekuda kumakumba ake anga ari kripo, anga asingashandi, aizodarikirwa. But I'm sure after some years akazenga angogara atongoona kuti apa pasisina tariro. Saka ukada kuona kuti ukada kufunga inonzi hondo dzenyika ino zvausingagone kuita iwewe zvinotokuwedzera, zvinokuparalyze more than maybe kana unga uri a cripple, kana unga une any disability yaunayo. So iwewo munhu unosvika pekuti depression iya inotaurwa iya inogara yakangokukiya, anxiety chaiyo. Unozongoti ukangonzwa kana plate yadonha mumba, mavhundukira acho aunoita nekuda kuti pfungwa dzako dzinogara dziri amheno kure, wakaipa atoziva has taken advantage of you, akugara achingokumultiplyira pfungwa dzisiridzo dzinokuswededza kure naShe.
Saka dai Mwari vakangoti batsira sezvinotaura shoko ravo tisafunganya nokuda kweanything. Nekuti vanoti hanzi shiri dzemudenga 1 hadzimbofunga kuti ndichadyei kana kuti ndichararepi kana kuti ndichadii. Even for us vanototi what more of us isusu nemadiro avanotiita vanhu vavo. Vanotoziva kuti zvokudya, zvokufuka, zvokudii tinozvida. Ende vanoti zuva rimwe nerimwe he provides that for us. Saka dai Mwari vakangotibatsira kuti meditate more on the word of God. Tisunungure pfungwa dzedu kubva kukufunga kwenyama kweupenyu huno, nokuti hatimbofa takakupedza. Kune vakatotitangira who went through the same thing vakazvisiyawo zviripo, nesu takuta take over them tiri kuenda kusvika makore anoteera. But ukada kuteera kudzidzisa kwashe, because zvinonzi wakararama kare mumazuva edu, ende unotaura kuti tinokunda nyika nekuti iye wakakunda nyika. Saka mazuva edu aya akatoararama kare, ende anotoziva kuti tikamira naye hatimbofi takakundikana, tinoramba tiri vakundi nokupfuurikedza. Saka Mwari ngavangotibatsira ende tigare mushoko ravo zvakanyanya sei, tinowana kusimbiswa nguva dzose. Saka we just want to thank you for your words, Story. Tinotenda Mwari. And chekupedzisira ndechekuti zvoningirikeni kurema kuzhinji munoziva kuti wakaipa anoshanda nemirangariro yedu, kuti zvinoita sekunge ipfungwa dzako so kunge dzine musoro, kuti kunyanya kuti kana paine something chiri pressing, some issue, unogona pfungwa inouya kuti saka macho chaita sei, ende zveshuwo chaita sei. Saka ukangoti tsvedzu wotanga kutofunga kuti tichaita sei. Anxiety yange ishaona chena imaJobha yadi yatobata vamwe goti newe tevere depression, zvese zvesongwanda usingaperi. Saka zvinotangira musoro. Ende pfungwa dzedu hamhenoti Mwari vatibatsire kuchengetedza mirangariro yedu iyi. Amen. Hamhenoti zvingaitwe sei kuti Mwari vatigonese kuziva kuti this is not of God mirangariro. Because kana zvisingarumbidze Mwari chete hazvisi zvaMwari. Kana zvichingonditsimbirira pasi hakusi kurumbidza Mwari. Pachena kundizvo wakaipa atori pabasa, but habude pachena kuti ndini manje ndauya nhasi ndiri panapa. Anongeda chinyarara anongokutsika konzi so angokupaka murangariro 1. Saka muchaita sei? Mota yenyu yamakatora kaida kubhadhara, makanyorerwa court order, kana kuti kana kuti mwana wenyu ari pamadrugs, mamboedza zvino nezvo zvakawanda. Ende usafunga kuti anozokuradza zvinhu zviri kure kure, zviri kutoitika zvacho izvozvo. Saka Mwari dai vatigonesa vadikani kuti mirangariro yedu ngatiise pana Mwari, ngatirambire pana Mwari. And actually I think ndosaka vakanyora inonzi Psalms 91 iyaya. Because ukafungisisa ngendinyasoenda ipapa Psalms 91. Okay, ndasvika pa91. I hope vision inotaura kwazvo. Saka 91 noti hanzizvo hanzi those who live in the shelter of the Most High will find rest in the shadow of the Almighty. So imagine kuti izvoni kana uchigara, if you are living under the shelter of the Most High, kuti surely hazviite kuti wozoregedzera kana kuti tigowanikwa tichiregedzera mirangariro yedu
ichitambiswa majaivhi newakaipa, you know, Mm. because uzambotaura nachina izvezvi kuti how can you meditate wakakombwa nemirangariro yewakaipa, like kuti akakubata great kudai, you can't even meditate. But Hazviti. ukaisa mirangariro yako kuti igare under the shelter of the most high, uchimeditata zvaitaura nachena izvezve, kuziya iko kumhanyira, tinorarama even Amen. under whatever weather, kadai kuchinaya kuchitonhora zvakamira sei, tinongoziva kuti Mwari ndewedu uye hapana chisingaperi vadikani. Yeah. Chiro ndochokwadi ichocho, ende Mwari havakundikani nometa dai zvikareba sei. Because kana tikafungisa nyaya dzana Abrahamu, vana Josefa, vanhu vakawanda mubhaibheri, Mwari havana mubvera vavarasisa vanhu ivavo, but they went through a lot of things. But anyway, vadikani, Yeah. ndofunga taperera pano. Munoti pana achina anything? I just wanted to add, resist the devil and he will flee. Yeah. So Yes. resistance irimo mumusoro. Ende Mwari vaitoziva kuti when we resist him, anototiza. I remember sometime last year, patakamboenda somewhere naSitori and we're just talking, vakati sometimes ini ndikatoona pfungwa dzasatani dzawanda, ndinotosumuka ndototi iwe zviya zvekutoita kunge une mumwe munhu waunaye mumba imomo wakagara, ona Satani akumomotera nepfungwa dzisidzo, unobva kuti iwe ndakuona Satani, you know, ende chokwadi zvinoshanda, you know, haikona kuti hazvekuti itoita kumuudza kuti ndiri kukuona. Ende ukamuresista ukamuudza kuti ndakuona, wanga wanditaimira apo, manje hauna simba. Saka Mwari ngaangotibatsira to resist the devil and he will definitely flee. Yeah. Yes. And that's so powerful. Vadikani, zvoita kunge kutamba so kana tichitaura, but zvinhu zvemweya is reality. Tinotozvirarama, every one of us. Hapana asinga experience zvinhu zvatiri kutaura izvi. Sometimes kana uchitaura zvinoita kunge funny, but it's real. Anyway, saka toda kutendai pamuchazonzwa nhingirikini, amene tinonzi podcast, whatever iyo yacho, our Bible talk. I hope kuti munoitirwa zvakanaka, munokomborerwa. Saka murambe muchisubscribe nekusheyawo vanoda kunzwa shoko rakanaka, shoko raMwari. Saka tinokuonai zvakare svondo rinouya. Sichipo munokwanisa kuvharawo muchinyengetererawo vamwe. Toda kutendai baba vedu manheka nomuzita raJesu. Toda kutendai neshoko ranga riri pakati pedu Mwari. Baba vangu vamwe tisingatombozivi, tichingomomoterwa totoshaya pokuenda, asi zvataudzwa kuti zvose tinokandira kwamuri Mwari. Taakuziva iye zvino tichitomuramba kutomuti iwe ibva kwandiri, nokuti anenge auya nezvakawanda. Baba ndinokunamatai nongokutendai, nokuti kune vazhinji vane mastress, vamwe vane madepression, vamwe vachazivi kuti chaachii. Baba, asi zvaitaurwa nachenai kuti hanzi ukangonzwa noise yeplate unobva wavhunduka mukadzi mukuru. Saka Mwari vekudenga tokumba kuwanikwa nyasha nemi. Taakuziva kukukandira mitoro yedu. Zvese zvinoteremera takukandira kwamuri. Maita yenyu manhera nomuzita raJesu. Dango kutendai nokuti muri Mwari vakanaka nokutendeka. Tokukudzai manhera nokuti muri munoshamisa. Matotishandura baba vangu, matotishandura mirangariro yedu. Baba, mirangariro yedu ndiri kuramba tichingofunga nokumeditata shoko renyu, kwete kumeditata tsvina dzaSatani dzanenge achiunza musoro medu. Baba, ndanamata kuti muri Mwari vanogona. Maita yenyu manhera nomuzita raJesu. Amen. Amen. Zvakanaka vadikani, bye bye. Bye.